Kwedu no mabuja akanaka madoka chere tauya nadzo dzanyasi zuwa rochima 20 mumwedzi uno wandira nyasi uno muruziya nyaya iya yomugodhi uyu wokuvhuba chikwe pakanyangariwa wafanozano wariita kung'ara ikweyo zvokutoti heno mabi angu kuti kuchaburika chisvinu chere asi zviri kuningisika kutoti pachiribe chisvinu chichaburika ikweyo nekutoti wanobva waita kumira kawa wakati ndisu waridzimu tisu wene zviyo zvaenda zvakadano paribe chisvinu apawo uyu mubuso fuzwayo woibhechule kazulu anenge atanikiwa mandiwe pari kusaika kuzikana kuti chii chiri kunyatsakiitika nyaya yacho yagoendesa kudare iya achiti daumisa ZANU-PF kuti ireke kugoita zvokuti munangarwa 2030 zviya panyaya yacho izouya zuwa rochipfumba mwedzi uri kuteerayu ruri kumaraba adoda kutoigarira asati atekaira pakachangara asi nyaya yakunetsa magweta ari kumumirira agoti sakabhadhawa mari yese izvo iye ari kuti ndiribe kana kobiri muhomwe mangu muribe kana chinhu imhepo yega yega usaya kuti kuno mari yacho yakabvepi yokumubhadhara rekai tirambe takaringa kuti magweta akanyepa kana kuti ndiye ari kureketa pwito pariba ari kuziwa rekai tigoona kuti zvinopera sei toramba tichindoringa mhanduwe kuti zvikuenda nekupima guta roBulawayo kwaipapara gweita wanhu wapwerewa hwara nochirwere chiri kubata makumbo manja pokare no muromo hand foot and mouth disease pachirungu pakanyangariwa kana mukaona mpwere aita izvozvo chimbidzai kutekera naye kuenda kuchipatara abaiwe chimbi zviite zvisvinu taramba unozopfa kunzi wapfa nochirwere icho chiri kurapiwa munhu wese ichochi. Hurumende yedu kuburikidza kambani yayo National Oil and Infrastructure Company pokare nogurukota rinoringa nezvomari yonyika wamuturi Ncube wari kuendesiwa kudare rodzimhosva kuBritain nokambani yobhangi rokuLibya kubva mugore ra2001 wakakwereta mari nanyasi waribe kuibenhutsa mhanduwe zvaakutonetsa paribe chisvino rekai tigoona kuti zvichaperera kupi asi tiri kundovimba kuti wanoita kuti nyika yedu igobatirwe zvinhu iko kuBritain ikweyo. Wanoringa nezvo mishonga Medical Control Authority of Zimbabwe wagototi wakomana gongwarirai kwai kuno mushonga uri kutengesiwa zviri pamutemo wakanzi Zoladex kwai wagonzi unorapa kenza kuno aiwaba gorekai kuusenzesa nekuti mushonga iwo uribe kuvhenekiwa zvisvino kuti titi zveshuwa unorapa kenza kana kuti wakanakira pamunhu kana kuti kudii ndipo munotoona kuti wanorapa makwati vanenge watozori nani nokuti unoziva kuti makwati rikandopindawo mumwiri rinondoburikawo nokoko zvotopera zvakadano paribe zvinozosarira chinzi chinokuwadza rekai tione ipapa kuti zvinoperera kupi nokuti paribe chisvino pakanyangara apo rekai tirambe takaringa apawo woNRZ wagototi komana izvo zvitambomira kuenda kuMozambique kana kutora zvinhu zviri kubva kuMozambique nonjanji nokutoti njanji iri kukuhwa mhanduwe nonyaya yamafashama ari kuitika iwaya paribe chisvino tikati orerere kana zvakadaro aiwa zvisvino rekai tizvione kuti zvinoenda nokupi chaiko nokutoti ipapawo pokare hurumende yedu yatotsvitsa zvinhu zvayo zvayakati iri kupa zviya kuburikidza noZim Aid zvinhu zvokuenda kuMalawi nokuenda kuMozambique kobatsira wabi yedu wari kuvhiringidziwa nomafashama omvura iyo mvura yakanayai nokuti South Africa yashotawo nei dai wandoitsvitsawo tushoma zvaita zviri nani nokutoti panenge pakanyangara rekai tigoramba takaringa watenda fani iyo hurumende yekuMalawi pokare hurumende yekuMozambique kuti kwai maita wabi yedu kwai kuno rimwe bhazi mhanduwe rakanzi DRD ragwa pokare mhanduwe imi pakaita kunyangariwa wakomana tati taziva bamanhamba kuti akamira sei rekai tirambe takazviringa nokutoti paribe chisvini ipapo
Wamwe wagototi kwai bhazi ribodzi, kambani ibodzi no DNC. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi, chokwadi chere kana kuti kunyepa. Tinenge tichindokunyepa iyi kuti zvikutikaira sei. Apawo NRZ wagototi kwai kuno tsaona yaitika kare panosangana njanji nomugwagwa kuHwange, zvokutoti mutyairi webhasi avhiringidziwa ipapo. Kwai kuvhiringidziwa kusvino, rekai tione kwai anga agoda kutoita mujaho nochitima kuti ndochipfuura ichi, ndochipfuura kutadza kuziva kuti ari kudhiraivha bhazi mhando rinoteka iri tsaba kuno. Rekai tione afunga zvomufirimu, kuno zvomufirimu zvinoperera mufirimu ka. Apa unogwarashiwa tikatoita kudoka takuja makabichi ipapa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Bhangi ronyika rwaRBZ ragototi aiwa gorekai kushama ndiwe kwai kuti mada kutobva machimbidza kubenhutsa mari yomazigi yamuinayo yamakatora iyo. Aiwa gorekai kuita bawo kwai godipfamai henyu nokutoti kana taunza mari itsva mazigi manyowani tichange tichiita mbichana. Imi mukandiona panzi tichange tichiita mbichana chibvai matochimbidza kana makayachengeta mhando iyi, bvai matochimbidza kuyabenhutsa nokutoti muri kuziva zvokwagono zviya kazvokutomukira undonzi ipapa, chibvai matoibenhutsa yese. Anenge achiri kusara nayo iyoyo yaratozuda. Zvingwarirei mhando izvozvo, zvingwarirei nokuti wakuru wenyika kureketetsaku wanonyanya kuita pwito. Rekai tirambe takazviringa hedu. Tikaringa dzemabhizimusi kwai ipapa kambani yoInsco iri kutoringa kutoti tikutoda kutotipinde kutora kambani yotanganda mhanduwe nokutoti ndisu tino mari. Iyo waribe mari wotanganda wakuita kugwadama izvezvi kuti rutsvaka mari yokuti tienderere mberi nokuita basa. Pakanyangarapo. Rekai tione kuti wanozvikona chere zvinenge zvina nopapi. Tinenge tichizokunyepai kana zvakuburika ipapo. Apa manhamba ari kubuditsiwa nokambani yeEconet ari kureketayo kutoti kambani yeEconet yomuZimbabwe ndo iri kusimudzira makambani yese Econet pasi muAfrica muno. Pai ndo yega iri kuunza mari zvokutoti pamunoona paya muri kutenga data wachibva wareka kuita kuti data risenze zvisvino, mari yese mhando ndo iri kuzotsikira vamwe wese kuAfrica ku. Pai tikatobisa Zimbabwe panyika dzese dzino Econet paribe kana ibodzi dzinokwanisa kubhadhara. Wese wakabatana unokwanisa kugobhadhara mari dzozvikwereti zveEconet. Mhanduwe nhambera masiiwayo heno mhanduwe. Rekai tirambe takazviringa zvedu. Asi tiri kufara kutoti mbi yedu Ralph Mpita ati ndiye mutungamiri wekambani yoMTN kuSouth Africa gozikana naDangote. Kwai naDangote aiwa Dangote Fertilizer ngaapinde kubhodhi kwaye ikweyo. Rekai tigoona aiwa anota uyu kwai kaDangote Fertilizer wada kuiendesa ipo pamusika womakambani kuNigeria kwawoko. Rekai tione kuti vanosvika papi nazvo izvo. Toramba tichizvitenda. Kwai kwaisvika nyahwa kwana Tongai Moyo. Kwai papa wamai wache ambuya wapita kwai wapfa namakore makumi mapfumbamwe nomana 94 pachirungu. Tikuti mweya wawo uzorore murugare zvakadando idi wanga wachengetiwa naYahwe. Tikaringa zvomutambo wakomana tiri kusayapo kunyarira. Mapikicha nomavhidhiyo ari kuburikawo kunzi ndiyo National Sports zvayakageita mhanduwe. Funga kuti atoo makore mairi kubva apo wagoti tabva tamhanya kotenga zvokugarira tabva mhanduwe. Tiri kuita kusayapo kuringa. Rekai tione kuti zvichasvika kupi zvakadari izvi nokutoti aiwaba tiri kutongiwa navanhu varibe kana ganda kuusu kana pfungwa yacho yekuti vanonyara paribe nokutodai wari vamwe vanonyara aiwa dzimwe nyika dziri kundoparura mhanduwe manhandare itsva mhanduwe mbishi dzinenge dziri kuburiwa. Aiwa idi hwi unobva waita kuzvisaya kuti chii apa ipapa mari inenge yakatora kashiwa kare kare. Tikaiti kuona kuti zvinoperera kupi chaiko. Sikandaraza apuwa motika kaaraputa naiye idhi. Mazviziva kaa zvinova zvaitika. Ngaabvunze Nakamba, ngaabvunze Kadeweri kuti ukandotoriwa mapikicha neiwo wawa zvinoita sei. Rekai tirambe takaringa kuti zvinoperera kupi. Chedu kuringa tinenge tichinyepana asi kuziva kwedu panenge pachiribe chiripo apo.
rekai tirambe takaringa kuona toringa dziri kuitika pasi rese. Waramaphosa izvezvi wagototi gurukota rawo ngariise vanhu vanoferefeta mapurisa makuru akanangidziwa tugune imo munyayayo zviri kuitika Madlanga Commission. Gurukota rabva ratonyorawo tsamba kumukuru wemapurisa kuti itai basa rareketiwa nomukuru uyu. Tiona kuti zvinoperera kupi, tinenge tichinyepana. Apa kwai kuno vamwe vanhu vechibhunu chaAfrikana waakusungiwa kuAmerica. Vari kunzi waakubhinya wapwere, vari kuita sei? Ndipo unobva watoona kuti pakanyangara. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Ticharamba takaringa. Wakutonzi wakubenhutsiwapo kare. Izvo zviri kwaTrump zviya. Rekai tizvione kuti zvinoenda nokupi. Nyika yeZambia yapuwa mari inoita $190 mamiliyoni $190 million pachirungu no-IMF kwai inonzi SDR special drawing rights. Wapinda wabedu. Rekai tirambe takaringa kuti zvinoenda nokupi. Tinenge tichizondonyepana. DSTV kwai ipapa yakubvumira kutoti kana inini ndikada kubhadhara DSTV paino mufana wangu arikuda kuseenzesawo ndomuti mufana unogondipawo $10, mufana wabva atondipawo $10 wabva abhadhara, ini ndichibhadharawo inenge yasara yacho. Kwai kubatsirana mhanduwe. Rekai tione kuti wada kusvika papi. Tine kuramba takaringa. Vanhu vari kundoti aiwaba imimi zvese izvi zvimuri kuzvinetsa tipei deridzai mutengo mondotipa basi kuti tione bhora redu ratinoda. Izvozvo basi ndizvo tiri kunyanya kuda kuno aiwaba. Iwo wada kuti mudokere muchiona madhirama akasoitiwa kare kuno pariba ari kuzvida izvozvo. Rekai tione kuti zvichasiya wari pari nani chere, nekuti mazuva ano ana Sport TV chaiwo waripo mahara kuroona bhora unoroona rese mahara. Rekai tione mhandiwe kuti zvinoenda nopapi. Kwai kuno vanhu vairiyo kuCongo kureketa kuno wakabatiwa wachinhadzira doro risiro, doro romanyepo kuCraifontein. Imi pakanyangarapo. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi chaiko, nekuti ihondo. Apa mufana aishow speed aiwati kumti makorokoto agonza kupuwa passport yokuGhana. Anaka uyu. Kana Trump akadaita musitya isina basa aishow speed anobva andobhururuka kuuya achiti ndiri munhu wokuGhana ini gosiyana inini. Tikati zvisvino ngaatoende atenge ivhu kuGhana kuku. Mari yacho iripo ngaatenge ivhu zviite zvesvino apone iye Trump agototi Irani ikaita zvekutamba ndikuibhomba nekuti Irani inoita kujairira. Ngaitouya ikumbire kuti tikumbirawo kuti kuregerero tiwarekerere. Idi rekai tione mhandiwe kuti Trump uyu ari kumbofunga sei. Toramba takaringa. Apa kwaino mutungamiriri weguta reNew York kwai kumana tinokushotako mari yemabhiriyoni 10 chaiwo. Saka tikuda kumbofunga kuti toita sei kuti mari iyoyo tiiboye. Imi pano nyaya yapo. Toramba takaringa. Munyaya iri kuhwadza yadokerera mhandiwe ichihwadza vazhinji. Kafu yaguburika mhandiwe ichitoti Morocco ichafana kubhadhara mari yechoupenzi yozviuru 315. Asi Senegal yabva yaita kuzamuriwa mhandiwe kuita kuti kwainga ibhadhare mari yozviuru 515. Wabva waburika pachena mhandiwe kutoti aiwaba wangu akatoita kumirira kuti da kunhadzirira Senegal nokutoti yakatinyadzisa kuti yakabva yatiburisa pachena kuti aida kubirira mitambo. Aiwaba kunonga wabhadhawe mari yacho tione kuti wanoperera kupi. Wanozviitisa fandi. Tikufara ipapa kutoti aiwa Senegal yakaita zvayakaita izvozvo nekuti ndo zvaitodikana panguva yacho chaiyo. Asi rekai tione kuti ichapera sei. Nokuti kwanyasi uno aiwa tagumira pano ndini wenyu mhanduwe honawo.